Kwazisai muri Zimbabwe nasi rari mwezuva misi aimire kufamba nguva adzimire kufamba zvingaome zvingapfave asi nguva dzinenge dzichingofamba chete ndosaka titi nhasi rari mwezuva tadzoka zvakare kumudzi kwakachimana uko tine nhau yemwana akashayikwa mwana iyeye akawanikwa nezuro naizvozvoka toda kuti tinzwe kune vakamuwana kuti vari kuti kudini vakamuwana ari pai achiitei akagozoti chii rangu zita ndinodzi Andrew Neshamba senguva dzeseka muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Maiona ere Drumas Media Muronore upenyu mamuona ere Andrew Neshamba anedzidziso muronore upenyu maiona ere Drumas Media inedzidziso muronore upenyu mamuona ere Andrew Neshamba anedzidziso muronore upenyu. Pamsoro iwabereki ana baba nana mai mototaurisa mwariko nezuro ndakaswera ndiri pamba ndaigadzira ngoro yangu saka ndakasimuka ndichida kupinda bathroom rangu riri dhuze nechirware iri pa next door naatekenyeka wamwanu waziwa saka ndakangoona chinhu chakangoti nzee kudai so zvakandinesa ndikati kochiko ichochi imbuzi here saka ndakazofunga manje ndikati ndofunga ndiani mwana wepanixidor paatekenyeka nekuti pfungwa dzacho hadzitore musha ndikati mira ndisvike padhuze ndionesese pamwe imbuzi pamwe ndiye mwanai ndova ndasvika paye kwandaona mwana kuyewe ataitsvaga uye ndakapera simba ndikangosvika ndikati chisimuka ipapo ubasimuka ndova ndambata ruoko ndikati unogona here kudzika pachivare pano apa ndikanzi ndinogona ndova ndadzika naye iwa ndaenda naye kumba kwasekuru wacho kwandasvikira mbuya wacho ndikati mwana uyu ndamuona padombo apa ndauya naye ndo maonero andakaita mwana makamboedzawo kutaura naye ipapo kuti munyasonzwisisa? Ndakamubvunza nemunhu akamuita
akamutora. Ndiye ega akasanangura akati ini ndakatorwa nemusi wechitatu. Chiri chitatu icho chakaenda zveshuwa. Ndakatorwa nemurume akanga akapfeka zeblack. Akaenda neni akandivhara kumuromo. Ndikamubvunza ndikati saka waijeiko nguva yese zikanzi hapana. Nomapedzisiro andakangoita kumubvunza kudaro. Tatenda. Ndobva mamutora manje makuenda naye kumba kwavo. Ndizvozvo. Padhuze nepadhuze kwakusiri kuti ndofunga kuma 10 meters kusvika pamba pawo. Pamusoro ndini sekuru wemwana anga ashaika anonzi Tobias Bakajani. Ndakasvikira pakati nditori mombe ndakaona ndakangodedzwa kunzi mwana auya. Ndikati muri kutikwe manzi mwana ariko ndati upi mwana wacho anzi Tadiwa. Ndikati ho ndakazovharira mombe. Ndichienda kunoona mwana chikwani mwana ndakamona ariko. Asi ndakasvikoona pana Zabhuku na Jevasi. Ndo vanga varipo vachitoona kuti mwana zvichikwadi aita sei asvika panzvimbo. Zvadaro zvezve ndakabvunza kuti kuona iyi muzukuru wanga uri kupi? Uri right here akati andiripo. Ati wanga uri kupi? Andori uku. Ndati kupi? Anzi kugomo. Wakaiswa nani ikoko? Anzi amen. Zvakafamba sei kuti usvike kugomo ikoko? Sai akatsanangura akati musi wekutanga iwo andabva pano pamba. Ndada kurasa mvura paseri apa pekitchen apa. Zvadaro pakasvika murume akapfeka mask mumusoro nezvinhu zveblack. Adaro ndobva asvikondibata, andibata ndobva andivhara muromo. Abva kumhanya neni atiza neni achenda kwaakaenda ikoko. Asi anazoti ndiri kuenda kupi. Ndo matauriro akandiita iye muzukuru wangu. Saka zvisinei singapedzi nguva. Ini ndoti makorokoto mwara variko vari kunamata zvechokwadi ende vakanzwa chichemo chedu chemunhu wese mavillages ese akatikomberedza. Ndo chishura chanitsvaga makomo nemakomo ese kachimana makomo ekusvika makaya 30 nditsvaga mwana atingamone but iye munhu akatora mwana wachonaka ato paground achizoti mwana ndinaye achiregera vabereki vachitsvaga vachisvibika vachishema. Iye mwana iye vainaye zvake vakamuvharira. Mwana anga asiri mugomo in fact anga akavharirwa mumba. Pakana kuti chavhondoka kuno kwabva mukanda pakamukanda mwana kuti apepereke nesango. Ndo zvakaitika pamwana uyu. Kutaura chokwadi. Kozi anga ari mugomoka, vese vanofudza mupera vasa kumona. Ko zvino atidi kuhwandana ba. Isi ndo chokwadi chaichacho chandikutaura ichi. Ndoti muzukuru wangu ini zvotorwadza, inoenda kutofara pamusana pekuti ndamona ari mpenyu. Danga ndamona akafa. Ndangofara ndoti vataridza pahari mwana wangu. Ndinotenda hangu nemashoko ewa. Ndinoitwa Jevasi Sengwe. Ndichigara munzvimbo ine kwa Chesango village iri area Kachimana munova ndimo munzvimbo makasaika mwana watakazokwanisa kuwana pazuva rechi22 kana ndisiri mistake. Zuro ndiri kumba ndakazongonzwa mwana wangu anova baba waBright achinditi baba mwana weta foni pagrupu paiswa kunzi mwana awanikwa. Hatina kumbotora nguva tikabva tangokwira pamudhudhudhu kubva taenda kwa Tobias Bakajani. Shuwa takasvika mwana akagara pavhuranda. Chatakaita takamboisa munamato hedu ipapo nekufara kwanga kwatibata. Takafara zvakanyanya nokuuya kuwanika kwemwana. Takazosvika panguva yekuti mwana akuindavhiwa kuti zvakafamba sei iwewe mwana iwe wakabva pano akakubvisa ndiani. Akati iye akabuda mumba achida kunorasa mvura. Ndo pakauya munhu achibva amutora kubva amuvhara muromo kubva aenda naye. Takati wakaendiwa nayo kupi? Zvakanyinda ndiri kugomora remabere iro ndiko ndanga ndiri. Takati saka ikoko wasvika ikoko wanga uchigara nani? Zvakanzi ndanga ndiri ndega. Takati wanga umbori pai? Zvakanzi paruware. Takaenda mberi nokubvunza takati ko iwe wanga uchimbodyei? Zvakanzi nhunguru. Takati ko mvura wanga uchimwe? Zvakanzi ndachimwa mvura yemakuyi. Right. Takazoti ko munhu akakutsvisa panzvimbo iyoyo akafamba sei? Anzi akandimaira, akapedzisira kundimaira musi weSaturday. Ndo kutaura kwaaita. Takambofunga kuti dzimwe nguva munhu arasika pfungwa. Anomaona
takambofunga kudaro kuti kudara asikapfungwa regai timubvunze kuti zvari kutaura ari kuziva here. Takamubvunza kuti ko uyu ndiani, akanzi Sabhuku, ende zveshi wangu wari waSabhuku. Takabvunza sekuru wake wangu waripo, vanzi ava ndisekuru wangu ndo panapa. Hai mazvona. Takati wane here zvawakakuita. Zvakanzi aiyo hapana chawakatombondiita. Hanimaona. Saka pakangoti pagadzo takati hatina kuziva kuti chiitiko ichi chakafamba sei. Asi pfungwa dzakazongouya, unoziva munhu panotaurwa zvinhu unofunga kuti inyaya yesatanism yakashanda pamwana, zvokuti nyangwe taitsvaga tichimhanyidzana taigona kumusiya ari pakadai. Ndo zvaitaitika. Tomubvunza mwana, iwewe kubva ipo wagara mumazuva ese unomunhu here wawakasangana naye? Zvakanzi handina. Tati ko ipo wabva ikoko wabva nani? Unzi ndabva ndega. Maona akazosvika mukadhuze mukahwizi kana kuti ndo paya pakuzotsanangurwa manje papa asi ndiye akazotsanangurwa newangu wamubvunza wachiti akatiye ndakado mwedzi wakandiwirira ndiri pano asi akabva azotosera muswero sozuwa ari panharaunda ipi kwakumanheru ndo akazooniwa naAroni Phiri. Aroni Phiri wakafungidzira kuti mwana wedu uyo Rusia asingatore zvakanaka uye ukati uyu munhu ndiani wozotoona ndiye ari kudongorera. Asi regai ndikudze chimwe chiitiko chishamiso chakanyanya kuzotibate ndechekuti mwana akapfekedzwa zijuzi. Handitika akapfekedzwa zijuzi harisi rake. Ndadzotsa ndangariro dzangu mwana akadhambiwa akapfekedzwa juzi risiri rake. Muriona lining yacho manje takatanga kiishanda manje takilainisa kuti ko zvinhu zvimbofamba sei. Shuwa takagutsikana kuti mwana akatohwa akakidnap. Munhu akamutsanangura kuti anga akapfeka mbatya nhema the black akaningirikina akavhara sokuti haana kugona kumuziva. Anditi haana kugona kumuziva. Ipai uya paakamona sadha takamubvunza kuti akasvika here padhuze hanzi aita kudongorera. Saka zvaira kuti vanhu wamisa waenda wachinomaidza wachidini. Ndo nhorondo yandina kana dai kwangu kuti panga paine wane karedio taita zveBluetooth kubve takaita muchionawo nopanga pakagara mwana zvinhu zvacho zvinogona kubuda kumandizi yoti connection yachida yanga yaitwa vanhu muchinzwawo taibvunza ipapo nemashoko iwaya ndinokutendai. Ko haana here kutsanangura kuti munhu akamubata nyangu zvazvanga akavhara kumeso aive mutete here aive mukobvu here kana kuti akatsanangura akati munhu uyu anga akapfeka zveblack ari mujaindi. Ndo zvakatsanangura. Ini ndinoitwa Tambudzai Fungurani, ndinogara Mbukuma Chitema. Nofunga nezuro tanga tiri kuMombe kumasikati mumafofo takaona sekuru atino achisvika tiri kuMombe. Vakati ndauya mwana auya ndofanda kuti imi sekuru atino imi. Vakati shuwa mwana ndamuona anga achita zvekudongorera. Saka ndobva ndati regai ndione kuti chii chiri kuita sei chikudongorera uko. Ndobva wamutora ndobva waenda naye kuna ambuya wake. Wasvika kuna ambuya wake wakati ndauya nemwana uyu. Ambuya wake vakangobatikana vakangoti nditadiwa here uyu. Ndobva wangobika porridge kwakutomba porridge. Isi nguva yatakaudzwa kuti mwana uyu ndakabva ndamhanya unovharira mombe. Ndobva ndatomhanya kosvikako kunomuona ndikati tadiwa ko wanga uri kupi? Zvikanzi ndiri kuGomo. Wanga uinani? Vangonyarara. Asi chijuzi chaakapfekedzwa ine handimbochikwana chijuzi ichocho. Chihombe chakasungwa panapa pamberi apa nehodzi. Aita kutosungirwa nehodzi panapa. Kana mukamuona munonzwa tsitsi nezvaari mwana iyeyo. Nezvaanga ari nezvaari pari zvino so munonzwa tsitsi mukamuona. Nofunga ndakasvika ndakabatikana baba Amesi wanga aripo ndikati baba Amesi ndisiro munamato ndatadza kuti ndise munamato. Nakabatikana nemwana iyeyo. Handina zvizhinji zvangu zvekutaura.
Asi mbele muri Zimbabwe. Chirondifadza unzi mwana wanikwa ndafara stiri. Nezuro tena kurowa munhu. Mukunzwa? Nezuro ndakaitisa bhuchitenyu ratsambende kwa Sabu Kenyas. Munhu musatye munhu. Nekuti tisi vanhu vacho handiti tingachidzona vana vadiki here vachibata vana vachisaumba mwana agare panze panzwa kana muchiti mwana aigara mugombo yemabere tinopinda mugombo yemabere totitenderera paigara munhu 21 days panooneka kuti pakarara munhu mukunzwa panonzi parari vane vanhu mukunzwa pa 1 day panooneka pari vanhu 1 day handi asi isusu ndolonga toda kudududza kuti ngatidzose timadhura edu ngatidzose timadhura edu hatisi kudzoka shure toda kuva vanhu vanzwa toda kupisa vanhu munomu nda kutaura muchandiwenga kana ndiroa ndatira pano nekuti munhu akatora mwana akadzosa mwana anzoti vana kulo vanhu mangwana kuseni munzwa nyaya ndakatoitaura kuti mangwana ndiri kupisa munhu ende papatanzi pakufunda mavhireji mahombe ese kuya kupi kunowo akati pachazouya mavare panomira zvakanaka here atisechi because tanga tatononga zvoti ZANU-PF yozvimira ZANU-PF haikundwe nemunhu nemhandu ZANU-PF haikundwe nemhandu takati zuva shuwa ZANU-PF mayuthi yaenda kupi tokunwa mwana mudiki nekuti anoita mari imwana ngo tikufuza tikuishaya tichidzoka iye ndianangoona mari akagara namwari chaichahandira zvakwanda vabereki zvekutaura panyaya iyoyi hatisi kudzoka mashure adududze pakurowa munhu ticharowa munhu tikana labvuma ndofunga manzwa zvataurwa ndozvakaitika hatina chekuwedzera kana chekushomekesa ndicho chirongwa chitanga tinacho muzuva ranhasi ngatisanganei mangwana tichikupai zvimwe zvikamu zvenhau iyoyi kuedza kuongorora kuti mwana chii chakaitika uyezve tichataurawo zvakare naye mwana nevabereki vake tinzwe kuti chii chaizvo chakanyatsa kutora nzvimbo Andrew Neshamba ndozita rangu ngatisanganei kune zvimwe zvirongwa zvaticharamba chikupai asi musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media nekuti Drumas Media ndiyo chete nepfenyuro inokutorai yokuisai padano repamusoro-soro. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga.